Candidatura de chocolate. Não podemos. Cadê fazer problema? Mara de Barcelona. Vai catar amsore mamusa. Ministrava durante a bishop tamando. Ndakauya pamene musayami munda na alaka bunza. Muna June gore rapera. Takasangana na Alan Kabunza masabuku munyu pane matakshop anorendwa ipapo. Alan Kabunza airenda takshop. Alan Kabunza airenda takshop. Achirenda takshop ipapo akazoya kwandiri akakumbirawo pekuisa takshop. Ndakawirana na Alan Kabunza kuti taizokwanisa kumupawo mamita dzanoita 5 meters by 5 meters. Pedyo matakshop amusha wedu. Takawirana na Alan akatanga kuwaka takshop yake. Takagara tikagara. Takazosangana nedambudziko rakanotsinzwa mataredzi mosva kumutasani city court. Ndasangana nedambudziko iri. Alan Kabunza akauya semunhu aida kundibatsira. Dambudziko ndakombedzerwa mosva ndakandakombedzera. Takapinda mataredzi mosva. Aingonditeera apo neapo. Achinditeera apo neapo. Ndikafunga kuti munhu ari kundibatsira. Patakabuda mataredzi mosva. Alan akauya kwandiri. Akanditaura kuti akanga andibhadharira mari kumataredzi mosva. Zvikandinetsa mari yataurwa yacho yandisina kunzwa ndei. Ndikabvuma zvakanga ataura. Akati usainonetseka ako nezvauri tiri kutaura nezvauri. Mari yandabhadhara iyi 450. Asi mari yandabhadhara iyi unokwanisa kunditi pawakandipa patakshop pa 5 meters by 5 meters. Unokwanisa here kunditutsirawo pekuisa chimbuzi. Because handina nzvimbo yekuisa chimbuzi. Nekagadhi yekuchema muriwo. Nekuti nayo nepadambudziko. Ndakataura naye ndikati zvakaipe kuti ende kwasabhuku tinoona sabhuku tiwataurire nyaya yedu. Kana Alan haazina basa handiti kwasabhuku takamboendere nenyaya yetakshop yedu. Ndakati zvasiyana netakshop kai. Ndikanzi hatinozwaona. Sezvo tichangoramba tidzika tichienda kokudaro. Takapfuura nepa vanoita zvekusaina masignature emaAbudhabhi. Tikabva tanyorerana 8 meters by 20 meters. Kututsira pane 5 meters by 5 meters yakanga atambopanana patakshop. Takaenda kumba zvakanaka. Tikadzoka tikapinda mumataredzi mosva. Nyaya yemutasa megasikoti yakafamba ikasvika pakupera. Yapera ndakauya kuna Alan. Tiya tinogarisa nyaya yedu paunoda kuti ushandira. Alan akatanga kutsika. Tikati wana shamwari nyaya yako ndeyekuti iwewe chakurambira kuti tiende kuna sabhuku chii. Zvinhu zvakandinetsa saka takaona Alan akatanga kutopisa mumunda akatanga kugogora mabhanana kutanga kutema miti. Zvikandinetsa zvikandirwesa hana. Tikati kuyo zvikazi wakanditengesera munda. Wanditengesera ndikandotengesa musha ini ndikatengese musha ini nenyaya yekuti pakutanga ndakutengesera takshop. Handiri pekuisa takshop. 5 meters by 5 meters. Zvichienderana nekuti right now utoda kutengesera musha ne 450. Ausina kutambidza maoko yawakabhadhira kudaro. Zvakandinetsa ndikaenda kwaSabhuku. Ndikanotaura Sabhuku ndozvandikusangana nazvo. Sabhuku akanditi nyaya yekutaura iyi itsva kwandiri handizive because haunambouya pakandiri kutaura nzvimbo yauri kutengesa. Wakanditaura kuti mukomana wayo akumbira pekuisa takshop. Ndozvandinoziva kwauri iwe. Takagara mukomana akaramba kucheka. Yatovhunduka izwa mukomana akutanga kuti achigopera mabhanana angu muyati. Kakuti chiri kumboitika pane munhu. Hana yangu yaruwa ndiri mukati memba. Ndikati ndoita sei manje? Ndakaenda zvekare kuna Sabhuku. Sabhuku akati nyaya yako kuenda kumapurisa iyi. Ndakaenda kumapurisa zvikandi mapurisa nyaya yako yeshamwarika. Hapana nyaya inouya kumapurisa because zvinomira zvakaita zvinhu izvi ndezvemadzimambo. Unofanira kuenda kune madzishe nemadzimambo. Ndakadzokera zvekare. Ndikaenda kwaishe Samanga. Ndasvika kwaishe Samanga handira kugutsikana nematongerwo kaitika nyaya. Ndakadzokera zvekare. Ndikandoita sema dambudziko irika. Muri yese yakanga yakundipopotera kuti ndakatengesera munhu musha. Zvikanzi unotengesa musha wacho ndewako here. Ndikati ina handisi musha hausi wangu. Ndakanga ndiri padambudziko. Ndakangoti iwanawo pekuti ubatsika nobhizinesi rako rauri kuita. Zvinhu zvakandinetsa kuti muri yakatanga kundipopotera. Ndikashati ndoita sei. Ndopandakauya kuno kwamambo Mutasa ndikakumbira mambo Mutasa ndikati Mutasa ndauya panapa nechimwe changu ndozvadii. Kana mambo Mutasa unonyorwa masamanisa wozouya mumataredzi mosva.
asi pandakauya kumatare dzimosha pakanga paine zvinhu zvaiitika uri ndinofunga kuti mama ngomutasa here because mazuva akazomboita achichinjwa chinhu asi akava musi wa5 November panapa chivadapiwa zuva remusi wa25 February gore rineri then pachinjwa mukomana uyu tiri mushishe kuti fambise nyaya iyi mukomana uyu akazosungawo nenyaya yekutengesa madrugs pamatakshop paya saka mukomana asunga nenyaya yekutengesa madrugs nyaya yakazvayamira tikamirira kuti mukomana akwire muchiturongo anenge akatonga anasatonga 4-5 months rangomira takamirira mukomana paakabuda takasimudzira nyaya yedu tichiva pana pakati pamberi pedare asi ini pakutaura chokwadi handina musha wandakatengesera munhu because musha uyu une zvirimwa zvakatowanda zvisingawepe 450 pane dzimba dziripo pane miti yaakanga tanga kutogogora pane zvinhu zvakawanda sereki asi handingakwanisa kutengesa musha ne450 asi nekuda kwekuti iye akanditaura andibhadharira mari kudare redzimosva ndakanga ndatambira zvari achiti anoonopikisa chimbuzi saka pari zvinezvi ndakauya kwamapomutasi nenyaya yekutiredi yacho iyoyo ari kushuvira mukomana uyu kuti anzi ndakamutengesera 180 meters by 200 meters haipo pamusha pacho saka zvinondinetsa kuti akanga aiwana papi ende paari kurima pacho akanga apegerwa nani pasabhuku andira kuenda naye ari kungorima munda edirando saka zvinotondinetsa kuti toita sei apedza right kambo imi mutone nyaya dzakawanda dzimwe dzacho dzinotobata imi dzimwe dzacho dzinotobata imi imimi hamuna simba rekupa munhu pekuitira commercial business anopa munhu pekuitira tuckshop pekuitira store pekuitira bottle store pekuita chii imutasa rural district council chete imi hamuna simbero ende zvinhu zvese zvamunotaura zvematuckshop nechizvi hazvingoiswi pese pese va zvinoiswa mumadesignated areas kunozikanwa kuti pakati pane business center pakati pane business center pakati apa ndo panoenda matuckshop anoenda kana uchida kuti tuckshop unoita application kukanzuro kanzuro yoyo approve kuti hapana kukwanisa kuita chii tuckshop because imi kana makutomezhera munhu 5 by 5 meters simba racho rekumbomezhera munhu 5 by 5 meters mamaripiwa naye ndo chekutanga icho chechipiri ndechekuti pane mubvunzo wangu ndipo kuti munhu haangangouyi wobva asvika ekuta kuti ndandikubhadharira mari kukoti mari inosvika ku$450 zvazokonzera kuti imi muzofunga kuti pa$450 ati akachikubhadharirai muhamafunga kuti ndikakupa futi 20 by 80 meters zvinoenderana saka mukubvuma kupa munhu 20 by 80 meters dzamukutaura zviri kuratidza kuti manga mawirirana nezvaakataura kuti ndandabhadhara kukoti toda mupedza nayo obva agara pasi tozosumudza munyamubhadhari ndiyo chatitaurira mubhadhari kuti wanga uchibhadhara iwewe hauna nyaya kwamijastrit hauna chii wanga urikubhadhara yei mari yako toda kupedza navakuru kuti imimi kuti makazomupa 20 by chii yamakati makwanisa kuwedzera 20 by 8 meters yanga iri kukomba nzita chii pakutanga katanga aribhadharira bheo akati imimi makabhadharirwa bheo here kwete ndopatozivepo saka kana ari kuti haana kubhadharira imimi makazviona kuti hamuna kubhadharirwa bheo asi munhu ouya kuti ndakakubhadharirai bheo imimi wamamupa land yechinhu chaasina kuita 20 by 8 meters saka 20 by 8 meters yanga iri iye akazoenderera mberi achitanzi mari yandakubhadharira kukoti wanaka ndakubhadharira mari zvoda kuramba akasaida kutaura neni because padakana chikuza kuti
kukoti baba wakati akubhadharai mari yebheo handiti ndozvakataura imimi mukati bheo havadi hamunabhadhariwa bheo ndakazozviongorora mumasure because bambo makambosungwa here zvekupindirwa mukati after court saka bheo yanga iri because koti chekutanga kuti uzobhadhariwe bheo unofanira kunga wabatwa nemhosva wobva wapinzwa mukati wobva wachizobhadhariwa bheo ndeyekuti ungogumizwe kuti uzotongwe uchibva kunze chete saka imi kana pamusina kumbosungwa musina kumboita sei asi munhu wouya woti ndakubhadharira mari yebheo imo mati ndakupa lendi aine ichimbogara imbasa sumukai bamba chokwadi muchataura yes bamba makadii bamba makasimba zita ndiretwa Alan Kabudza relationship yenyu nababa samtamangira yakamomira sei makazivana sei munozivana sei munogara sei relationship yangu inini naAbisha pakugara pastori iri pakutengeserana pekugara mushure mekunge inini ndichigara pamatakshop ari muvillage ndo pandaigara ndauya 2023 Abisha akauya pamatakshop panzvimbo iyoyo yandailoja ini akati iwewe ndiri kutengesa nzvimbo yekuti uwane pekuwakira nekuti muno muvillage uri kuita zvekuloja nekuti ndailoja saka kana uri kuda pekuti iwewe uisewo takshop yako ndine nzvimbo yandinokwanisa kukutengesera kuti uise takshop. Abisha ataura izvozvozvo ndakaenda naye kwaSabhuku ndauya ndiye akaenda neni naye uyu ari kuti ane paada kutengesa pekuti inini ndikwanise kuwakira musha wangu wekuti ndigare nekuti ndinogara pamatakshop. Sabhuku akati zvamataura ndazvizwa ndiri kuuya ikoko ndoona nzvimbo yacho yoda kumisa nzvimbo izvesho yakatarisana nematakshop yona. Sabhuku obva aona nzvimbo taita saizvozvo Sabhuku aona nzvimbo Sabhuku wakanditi inini iwewo zvorugara zvawapuwa pekutengeserana naAbisha apa ndiri kuuya nasekretary nedare rangu toona nzvimbo. Sabhuku wakauya nasekretary nedare rake wakaona nzvimbo tobva tazoenda kuba kwaSabhuku naAbisha. Sabhuku akanditi kuti ukwanise kutanga kuwaka apapa ndiri kuda mari yekuti iwo hamugari wemunomo. Ndakabva ndabhadhara mari yekutanga yekuti ndapuwa nzvimbo naAbisha. mari ndakabhadhara $80 ndo yanga yekutanga kuna Sabhuku. Ndobva ndaenda ndisati ndawaka asati ndagara ndikungoloja naAbisha ndakabva taenda kwaDC tobva taenda kwamutasa ndakasvika kuitirana mapapers ekuti edeclaration form ndekuti iye anditengesera pekuti ndigare sezvazvataura naSabhuku kuti uyu munhu uyu akasike kutanga kuya nevanhu panapa achivatendera kuti ndakutengesera apa ozopedza ozoshandisa matare edu kuti tibatsire kudzinga munhu uyu kuti aone kuti kutengesa nzvimbo. Saka handisi kuda kuti ugare ipo papo musina zvamaitirana naAbisha. Ini ndazviona asi kai mune pepa rinozokubirirai mangwana. Tobva taenda patapuhwa pataitirana declaration kwaDC ndobva akatanga kutengesera. pamusoro musarimaenda mberi makatengeserwa makatuwa pekugara here kana kuti stendi yetakshop ndobva tidozwa ndakatengeserwa stendi yetakshop ndamubaranza kuti pekugara ini ndidakazokaenda pekugara tizive chinhu chimwe antengesera mundo ezistendi yetakshop yange iri nzvimbo yakapima. Ndatenga nzvimbo yeyo mwedzi yatotora yapa iye kuchapupu sehumbo kudarika haisiyo mwedzi iri pamapepa nekuenda kwatakaita kwaSabhuku. Wakazoti tagara antengesera zvesho nzvimbo doko wakanditi kana uchibuda mumba mako iwewe andidiba kuti utsike kustendi kwangu uchienda kuseri kwemba yako nekuti kanzvimbo kako akakadoko. Saka mino toilet uchaita sei? Infoshwa toilet handisina ndaitoshandisa toilet yeruzhinji. Wakabva auya obva ati ndava kukutengesera futi pekuti uise toilet. Obva anditengesera pekuti ndiise toilet. Tobva tanyorerana futi paSimbuku panamba mari yake mapepa acho aripo. Tanyorerana pasi pekuti andiise toilet. Wakazopedza futi Abisha obva aenda futi neni kuti ndine munda wandiri kutengesa wamunda wechitatu
wakandiratidza minda iri 3. Munda 1 wanga uri kugomo, obva aita garden, pobva paita munda wanga wakagorana nemunda wandiri kugara. Ndikati ini handigoni kutenga garden, ini ndiri kugara panzvimbo yakamizhwa 5 meters, nokuti panhu pandinodai ndepekugara, saka garden handigoni kutenga garden nokuti handina pekugara. Uyu munda wechipiro wataurawo 3500 euroda, inini handiyoniba, ini ndiri vhenda ndichitengesa zvinhu zvinonipa 10 cents a day. Saka 3500 kuti nditenge pekugara handina. Uyu wechipiro wataurawo zvaataura zve450 ari kunyepa. Munda pamwepo wese mari yandakamupa $700. Wakati 450 plus 250 yobva ita 700. Takaenda futi kwa DC, tobva taenda kuitana futi preparation 2. Vandaenda kwa Sabhuku naye. Sabhuku akati pawaigara pamatakshop iwewe wanga uri kuloja ukapuwa pekuti uise takshop, wanga usingakwanisi kuti ubhadhare mutero kana kubhadhara mutete wekuti uri mubhuku, nokuti wandofanana ndakagara pamatakshop. Asi izvozvi zvaakukupinza mubhuku. Saka mubhuku mawakupinda ndinoda $100 tokuisa mubhuku kuti wamumunda, wane munda, zvoroti wakutera munda, wakutera kukanzo. For sure ndakabhadhara $100 kwa Sabhuku. Sabhuku akatambira mari yona. Ndaona uri pana paSabhuku wacho. Akandisa mubhuku, ndikabhadhara mari yekulenzi, ndikabhadhara mutero, ndikabhadhara mari yemaganjo. Sabhuku anga anditambira kuti wamubhuku. Akauya akaona nzvimbo, akauya akaona mugano. Abhisha ndakaenda naye kwa Sabhuku kasingaperi. Pachiitiko chese pandisina kuenda naye kwa Sabhuku, pagomba retoilet chete rakanditengesera. Asi pese pakanditengesera pekuti ndigare, wakanditengesera. Zvari kutaura zvekuti hazi ini ndakasungwa. Iwona wakomanawa tagara akatanga kundirwisa achiti iwewe ndinoda kuti iwewe aenda nenyaya kwaSamanga kwaishe wakasvika achitaura nyaya yesimataura aiita. Akati inini munhu chandiri kuda paari ndechekuti ndinoda kuti andiwedzere mari. Ndepfuka kuti ndo nyaya yachataura muno kuti uri kuda kuwedzerwa mari, nekuti uri nditi munhu wandakakutengesera nditope ite 3000 nekuti umwe ndakakutengesera 3000. Saka wakazoenda kuna Sabhuku, obva waiti Sabhuku ndinoda kuti ndibvise munhu uyu, mundibatsire nedare rendibvise munhu tiise umwe munhu. Sabhuku ati hazviiti. Mumasuro akanga ambouraya munhu kwahoti wedu, auraya munhu obva atengesa munda uye, atengesa munda, munhu uye atowaka zvakaitwa panapa. Apedza kumubhadhara kuda munyaya dzake dzedze, wakabva adzinga munhu uya, munhu anga ari kukwasha uri hanzvadzi yake, munhu obva aputsa dzimba bva aenda, nokuti anga ari kukwasha. Inini wakarepa maikuru wake uyu, wakampindira usiku. Apindira maiguru wake pakazwa mukoma wake, ndopamazwa kuti kuti kupolisi akambhadhara bhero. Pandoti ndakambhadhara bhero pacho handisi kupazeni kuti iye haana kubvira apinda muusungwa pamwe kuti wakazoona kubudiswa nebhero application yasoziva kuti yabhadharwa ndiani. Achibva kwando wakaenda padisi kucourt straight. Saka zvoreva kuti iye anongopinda muusungwa kuti wakazobuda nebhero application yakanga asina kudini kuziva kuti yaitwa nani. Ari pamaikuru wake, mari yandakamupa ndo mari yaakashandisa kukwati kwamutasi kuti abhadhare mari dzake zvaidiwa ipo papo. Saka akazodzoka kuna Sabhuku akati inini handinawo mari yangu iboka. Mari yake yakaenda kukoti. Saka inini ngandiwedzere mari. Akasandiwedzera mari ndichashandisa matare kuti ndimudzinge. Ndosamaona auya panapa nhasi. Panhu pandiri kugara, Abhisha wakanditengesera. Andaipa kuti pamwe uri kuya achitaura zvimwe, wakandirendesa akazona ndawaka, kana kuti ari kuti ndakabva kurwendo rwekure ndikasvika munhu aripo. Pandaiwaka mambo, uyu munhu uyu paakanditengesera ndo pandakawaka, ndo pandiri kugara zvino izvi. Mabhanana ari kutaura uyu akanditengesera ndiwe mabhanana. Ndiye aitochera makombashi achisima ndichimubhadhara. Ndikasima ndikawaka, mvura ndakatanga kuwakisa ndaitora pamba pake. Achindishaja dola pamugomo mbiri, vanonda ndipedze kuwaka ndipinda kudini. Yekushajwa dola pa 2 buckets. Ndoba ndadhonza mvura yangu inini, vandaisa pamba. Ndadhonza mvura yayi kuti wapo wakagara pawaisa. Mvura ina ndo watoshandisa pamba pamba. Wanoshira pamba pangu. Warundirwisa dara nemusoda wakaratidza kushira mvura. Nekuti yake mapomba akazotengesa. Itori tsika yake kuti kana akaita mhosva unoshandisa leni kutengesa munda ozovhara. Kumashure kwangu inini akatengesa minda 3. Ini mundu akatazotenga ngwe 3.5 negarden ndasaka kuzotenga garden isina pekugara. Saka minda ndakatengeswa naAbhisha ndio ine matsamba nemari sisi kubhadhara mutero. Kuzadzana ndamubhuku ndamugara munjini. Saka andinapo ndinoti Abhisha zvari kutaura zvekuti asi ndakamubhadhara mari yeyo. Mari yake yese ndakamupa cash. Iye ndiye akazoenda kubhadhara mari dzake kukoti. Ndifosha kuti ndakanga ndiripo. Nyaya kuti azi inini ndakapinda muzuku. Ina ndidhabika mabata chinodhakaba. Awa ndo wakatonga wari kuronga zano rekundisungisa. Nyaya yekundisungisa mudzango wembanje. Vori wanga uri mambanje pamba pangu. Izvi mambo imba ndiri kugara inini ndakawaka pambepo papo. Haina maglasi, vaine French door. Nekuda kwake uyu.
unouya achiputsa mawindo ibva panapa ibva panapa zvikaramba chashandisa matatu kandibatsiri kukubvisa ndoisa umwe munhu haundizivi tsika yangu ini ndiri musouth africa saka itsika ngekuti ndikubvise tete wake mai romeo akagara uyu patakatengeswa munda wakanga aripo akauya akati mai romeo ndatengesera uyu pekugara nekuti uri kuroja mutakishop ndichiri chokwadi che ndairozhwa pamatakishop asi mambo ndondaida pekugara ndine mhuri ndakabvuma kutenga munda ndakatengesewa nonda ndisina pekugara. Alright. Tete Maromeo. Mazoka zita renyu munoti inaro zita renyu parataurwa asi pakaitwa transaction iyi manga muripo takishop hapo yakaita dhanisi asi ini ndakabvunza kuti zvinoita here kuti muuye kuwaka takishop muyadhi nemunhu sisi takasiva nevabereki vedu panapo tichitigara titatokugara muno haisiyo nyaya bamarume nyaya iripo tete ndeyekuti pakataurwa nemurume uyu hanzvadzi yenyu achiti ndapa uyu pekugara mamuripo here ndandisiripova ini ndakazondosanganawo nawo waru aiti tirubva kwacho asi ndandisina kutaurirwa ndisuziva chiro asi makazoziva ndandisi kuziva chiro ndipo saka makazoziva seimi kuti uyu wapiwa pekuri patakishop ndevabereki wenyu pemakasiyirwa ndiye angatitaura iyeyo kuti wataurirwa here kuti ndachiyeserwa pakatakishop apa ndikatoa ndimaona zvaita here. Alright. No pakanaka ndazwa anzani egarai toita kutsvaga zvinhu mambo emusunga mambo emusunga pane nyaya dzenyu dzataurwa ndizvakamuedza kumbozwa kuti dzakaitika gore ripi pataurwa nyaya yekuti makauraya munhu igore ripiro apari apa ndakauraya munhu changamisa hapana pamakauraya munhu ndauraya munhu changamisa ko pazi makarepa munhu handina kurepa munhu papa ndakadzi ndakapomedzerwa mhosva ndakapomedzerwa changamiri wangu akapomedzerwa neumwe munhu ipepa racho repa rakabva kukoti handinonge ndanzi ndakabata nyaya makaita rini yaitwa rini hai yakaitwa gore rapera gore rapera gore naJulai saka sei mazoenda kotora court extract zuma rinezvi ndakatomboenda kufambira nyaya yacho kumapurisa ikanzwa zvakamira sei mandaona zvakatadza anokwanisa kuwana court extract kumapurisa ndikazotireka ndifambe ndichibvunza ndaibvunzawo kuti ndozvifambisa sei kuti ndiwani mapepazi kuti mushaiko yakatongwa sei panyaya yenyu payakapera judgment payakapera hamunopiwa judgment takapiwa judgment but nekuda kwekuti yaindinyepera kutanza anga ndibhadharira bhero sikasunzwisisa haisiyo nyaya nyaya yakakuendesa kukoti ndeyechii assault ndechii assault what type of assault pana chinhu zvine basa rinazonzwisisa zvangu kuti assault yakaminisa nanzoti assault iyi yenyu inonzi indecent assault mukatombowona nekuti assault indecent assault iri kurevei indecent assault saida makapinda mupamwe mukadzi uyu handiti
musina kupfeka hembe kumusoro kana kuti makapinda muri mupushu makapinda makarembedza ndosaka mhosva yenyu ruzi indecent assault hazvisi kuda kuti makachaya munhu mbava kana chibhakira asi zvamakaita zvakafanana nokuti makarova kurakidza munhu zvaasingafaniri kuona. And because ini ndechita judgment because zvoti macourt extract zvinoitsosi zvakawanda because mukasvika mukaita zvomunoita ikoko senge mataurira muri kundiita kuti ukasobhadhara mari kwadaira mari dzenyu hazvimbokuda kuti dzamamubhadhara kodi dzadzidzi mari dzamamubhadhara kodi ma700 450 anga ambori yenyu mari dzomutora dzakawanda 450 700 chichi dzamamubhadhara kodi dzadziridzei iye ndiyakati akandibhadharira murumo murumo ndiyakati akandibhadhara ina asikatozipa bhadhara kumari ndosaka ndakandozamuri uyu ari kuti handina kungobvenda kubhadharira chinhu kukoti asi ndaikupai mari imimi muchiobhadhara chii mega maita zvinhu zvemagemu yamaita asi mari maipiwa nemukomana imi hamuna bvenda mamurisiva mari mune anaparangana ndakapeni murumo zvaipamba munoziva chinhu chinonzi affidavit munoziva here pambo chinhu chinonzi affidavit kunyora affidavit kuti ai abisha azani mutamangira do hereby solemnly declare that I chakati mwamaenda neaffidavit ye mwamaenda kuti pamberi pacommissioner of oath mwamazi ndizvo here mukuru moti hongu mozisaina apa mwamasaina commissioner of oath ovati d munochiziva here chiro ichocho hongu mambo wangu hamuna kumbochiita here chinhu icho takachiita asi ndati bambo hamuna kumbochiita here hongu ndakachiita makachiita saka namakachiita munomire pamberi apa muchinyepa zvamunoziva nyaya iripo mambo wangu ndeyekuti maextrage yakanyorwa nemurumo hatisitaura nenyaya extrage tiri kutaura nenyaya yeaffidavit makanyora affidavit kusaina kuti wawirirana nezvawadini zvakanyorwa ipapo hausaini kana usikuwirirana nazvo kusvika zvauri kuda zvadii zvanyorwa saka imimi chamuti hamusikuwirirana nacho chii makasaina chandisikuwirirana nacho mambo wangu ndechekuti mapepa akazonyorerwa because mapepa zvatakanyora nemurumo handizozvi kuenderana nezvo affidavit parinosainwa parinopedzisira kunyorwa panobva pavharwa hamusaini affidavit risati rapedza kunyorwa and the commissioner of course haadhindi affidavit risati rapedza kunyorwa saka imimi muruti rakazonyorerwa kupi apapi nani ana chikumbira bvunzo vachangamira mirai dakuerengerai chinhu wayo handika mataffidavit makanyora munoziva hamukumbiri kurora ini bvunzai zvadotepindira zvadobvunzai muda kuonei chamuda kuona muda kuonei inoda kubatsirai bambo kuti kana muda taumbavha kamusazoti makanyora pasi mazvairi bambo kana muda kuzita umbavhaka musazove makanyora chii pamakaita ye5x5 makanyorerana ndizvo ndizvo here aya bishop mutamangira 50075524 R50 residing in the village do hereby solemnly and sincerely will swear or declare the following
that I have sold my measured piece of land to Allen Museti Muwengba for $250 and paid cash. Measurement of the land is 5 meters by 5 meters, which gives us 20 square meters, 25 square meters. I make the above statements conscientiously believing the same to be true. Signed, Mama Silas. Muswa 13 June 2024. Pamberi Pasen Papa, the priest in charge with St. Francis Anglican Church. Baba Nyatsatsa. This way. Thank you. Sakaba 250 Magabiwa. Magabiwa. I, Abisha Mtamangira 50047554R50, residing at Munyuki village, I do hereby solemnly and sincerely swear declare the following. I have sold a piece of land to Allen Mwengba 50079178N04. The land goes for $450 and paid cash. And the measurement of land is 180 meters by 200 meters. I make the above statement believing the same to be true. Signed, 29 July 2024. Signed before the priest in charge, St. Francis Anglican Church, Baba Nyatsatsa. Ndizvo here? Handitenderani nazvo mambo. Hamuna kusaina here after. Mapepa iro inini handina kusaina because pepa iro dai randakasaina ndozapari 8 by 20 meters ndo randakasaina. Tonomubvunza vaKristu. Right. Izwai bambo kana. Pane zvinhu zvakawanda. Mufundisi aripo here? Aripo here pana? Because bambo kana muchiti mimi yamuruzi 20 by chi apa muruti chii chakaitika muri pakawedzerwa mazero Ndiri pakawedzerwa mazero nekuti ai alright, but still nyango pakawedzerwa 0 8 meters azongochiti kuita 20 meters 18 meters tikawedzera mazero pana 180 panosara 18 tikabvisa 0 pana 200 panosara 20 pakawedzerwa 1 ana wazomba muzvidudzota pamwe pacho bamwe ngatisapedze chii ngatisapedze nguva kana muda kuita reverse deal moita reverse chii deal motaura murume uchamwata kuita reverse deal mowirirana unodzosera mari yani yake than trying to be clever. Musi wa 7 December 2024 makaenda kudarika hivi kwaichisamanga nenyaya yemunda na Allen futi right ichesamanga akati chii akati munda ndiwo Allen Abisha siya Allen ashande nzvimbo yake iyo makawirirana uye regedza kutengesa ivhu. Ndisho Abisha siya Allen ashande nzvimbo yake iyo makawirirana uye regedza kutengesa ivhu. All land belongs to the state. Ivhu rese ndera president. Ishe sabhuku mambo macustodians chete a land. They look after the land on behalf of the president. This one is kutengesa ivhu
inyaya inonzi fraud. Munenge matengesa ivhu rapresident ramusingafanira kutengesa. Mutemo weivhu waiti sei haritengeswi. So it becomes a criminal issue kutengesa ivhu, kutengesa rent. Imwe nyaya yamutori nayo. The fact yekuti matobvuma kuti pa $450 ye5 by 5 $250 makapiwa zvikureva kuti itsika yenyu bambo yekutengesa ivhu. Uya nomuoko ndiani sumudzai chete. Yes. Taurai. Inini ndiriwo hanzvadzi yake Mutamangira. Ndinotera mushure make ndinozi Melody Mutamangira. Saka zvese izvi zviri kutaurika apa handina charanga ndichimbozwa apa. Kuburikidza kwokuti Abisha Mutamangira uyu takaberekwa tiri munhu rimwe chete. Saka pamba panogara vanhu zvakaita sisu vangu ava vanoraramawo nemapiritsi musoro wauiti zvakanaka. Pane vamwe varipo vari kuraramawo pamusoro peziroro pamba patakasiyiwa nevabereki. Ini ndakaroorwa kuMozambique. Saka ndakadaidzirwa kuti ndo nyaya iri kunoko. Zvobva zvandirwadza kuti saka nzvimbo yatakasiyiwa nevabereki zvaya kupambiwa. Isusu tikafunga tabva kuvarume tinoenda kupi? Lazava sisu vangu ava vaitochema vachitoti tichaende piko takutorerwa nzvimbo yatakasiyiwa nevabereki. Upfumi hwakasiyiwa nevabereki ndiwe mhuri yese. Nzvimbo iyi haisi yaAbisha kana paine zvavanga vachipangana hawo nababa ava. Ina handitovazivi kutotanga kutoonanawo navo panapa. Ivo ndofunga vatondiziva. Handizivi kana vachindiziva. Saka takaona zvakakodzera kuti tikumbirewo Sabhuku Munyuku nechimiro chaanoziva pararamiro tinoita pamhuri yedu kuti pane varwere vepfungwa varipo. Vese vanatete vari panapa vayazomirira kuti mukomana kuti kadai musikanzweke yaiita kutengesera vanhu chii ivhu achitengesera vanhu paumba. Isusu tese hatisi kuwirirana nazvo semhuri kuti kana paine zvavakaitirana dai zvaibvira taidzorera hedu munhu chii. Nekuti vanhu ava vasingatori zvakanaka pfungwa dzavo ndorama nemapiritsi vanoenda kupi? Inini kumba kwemunhu kwandakaroorwa kubviri kuna vamwe vana mainini wakaroorwawo kwavo hakubviri. Saka pamuchapawo ndipo ipapapo. Saka vese vanatete vari panapa vasharukwa vese vari apa vari kutofambirawo nyaya yechichemo chekuti kana zveshe zvakaitika tachikumbirawo edare kuti mutibatsiridzewo kuti uyu murume uyu asakwanisa kutitorera nzvimbo. Pane dambudziko revanhu vari kurara ipapo vari kuda kutobatsirwawo. Vamwe vanhu vari kunze vakatengeserwa, vamwe vanotengeserwa minda kwakurungobatsirawo kana paine dambudziko rawira pamhuri. Ongonzi rimawo apa uchimbopota uchitibatsiridzawo kuita sei kuchengeta mhuri. Vanotenga mapiritsi, vanobaya majekiseni kuti panokwidza hosha dzavo vaita sei vaenda vanobatsirwa. Mari vanenge pasina. Saka vanhu ayaya vanopota vachita sei vachitibatsira. Iyi nyaya iyi ndatombozvizivi ava kuti vane umboneni here kuti wakambondionawo here panyaya dzavo dzavaipangana. Alright, izvai chiripo tete. Munhu munofanira kunge muri kubatsira ihanzvadzi yenyu. Nekuti hanzvadzi yenyu ndiyo mbavha. Hanzvadzi yenyu ndiyo horomono. Inotengesa zviro zvisiri zvayo. Kana ichitengesa zvinhu zvemhuri haikonsulti vamwe vanaziva. Kana achitengesa zvinhu haasi kukonsida kuti pamba pana vamwe vana vadi need of that land. Ari kuzvifunga chii? Iye haasi kufungawo. Because nyaya irapo iri very clear. Kana pari pamuchapana mai nanababa uyu ndobva atengesa without the consent of the family. Itori mhosva kumhuri yainayo yekutengesa munhu chinhu chedzinza, dzinza risingadi risingazivi. Hanzi ende munhu ndandichida apa ndisabhuku aripo sabhuku ngauye sabhuku. Pamwe sabhuku ndoga sindiani sabhuku kokuita iwatumwa
Talk more there. Talk more there. In Mozambique, David Munyonga. what's it to me? Right. Because I got your power of attorney. You can be some Israel. As a I'm saying now, yes. you walk up his canvas. David Munyonga. Nekuda kwehori hwaitwa muzvigomeri ukarisawa mumaseni mari dzakazhizha Ishe Munyonga anga asingazivi saka uyu wakamiswa basa ndiIshe Munyonga. So which means in some by Kushanda kwangu. you pay for number. Kushanda kwake kana zvinhu saka I never done. You pay that was that. 0778. Because cannot miss Papa. Kuruziva kuti wakamiswa basa kutoya kwaitava imoto taikudaidza sewitness asi apa wauya semumiliri wasabha ndiri kuda mumiliri wasabha handisi kuda witness handikuitira tsamba ikai ipower of attorney kana risati rachekwa muridzi akapa tauchitoti atori kana rikutosara robva ratosara panapa tive namba dzacho 778. Politics dziri kumanga. Right, 00008 4940 4940 0778 4940 494 046 0778 494046. yes. Sabhuku makadini bambo gwindiri bambo right ndimambo mutasa ndikati mukwambo ndizwe kuti uvhinyi apo orai ndazwa mukwambo ndine nyaya panapa izvozvi wamuri kutuma chikubatsirai basa renyu sasabhuku ndiyani hapana ko tokumo uyu tokumo muzukuru wenyu ndiye wamuri kutuma here ndiye saka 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 iyo zvapo anga kuramba nemabhuku enyu asi hamuchashandi naye ka hamuchashandi naye ka
Alright. Saka izvo ndiri kudare kune nyaya yana Mutamangira nakubvunza anzani kabvunza. Saka wamatuma kweko kumirirai ndiani? Devi ndiyo matuma. Bondikuona Tokumo wauyo akati ndini ndiripo. Saka waili wakamira pamberi pangu, saka ndandikubvunza kuti ndiani chaiye. Urudini? Ndiadini? Uri kusaidira akabvunza. Ndo saka auya. Alright. Alright, sabhuku. Ndiye akampinza kuti pabhuku. Alright, sabhuku wangu. Zvinotsamba yanga makamuti iye afamba achikumira ndiye acho kundofamba naye ndabva ndaitora. Ndabva ndakatora. Thank you. Mama gana ipas. What did you say? Ahora es Mati, what did you? That's it. Therefore, it's gone. Maybe I can show you. It's very. Munyuki in something. I see shit. Aiwa kozura bobuda parurimi kuti ishe sabu iri zvirikuto zvita madzishe amuzvizi kana zvikura bobuda parurimi uruzvita madzishe paarea pamugara inyika yamuzvare ishe wenzvimbo iyi ndimadunhu saka imi munoita ishe munyuki munyika mamuzvare aiwa alright. This is nyaya yedu ndiye akabvunza nani na Mutamangira. Ndo pane nyaya. Munoziva ine zvinyaya. Ndinoziva kuti ana Mutamangira atori manodzidzwa. Kubva baba varipo wakazotoshairwa ndatokura ndamunhu akutoziva kuti ana nedzidzo wangu. Saka vese vana Miriam semuvachitaura akati angokurawo pamwe chete navo manje kuti azotengese nzvimbo yewapwere newapwere vari kukurira ipopa ndaona hangu zvisina kunaka nekuti dei zvaibvira hazvo zvaiva kuti uyu Abhisha agone kudzosera uyu mari yake wapwere wakasarapo osara igarawo zvakanaka. No, because ini nyaya yangu ndekuti Abhisha paakatengesa ndepake. Abhisha paakatengesa ndepababa wake, ndepasekuru wake. Pasi pake. Iye une kwake. Anaka. Saka uripo panaonga. Uripo panaonga. Kune here umwe mukomana kunze kwaAbhisha. Mukomana wakafa. Iye akafa akaine mhuri. Wana wachindori pamwe. Angari mukuru ndiani Abhisha naye? Iye ndiye angari mukuru. Right. Saka pamusha apa akanzi asari pachiwana. Sara pamusha apa ndiani? Ndiye Abhisha. So in actual fact, what it means is to observe Abhisha. Pakasirwa Abhisha. Tunavuga zviri Panosirwa Abhisha ega. Ini ndiri hadzadzi yacho yababa waAbhisha. Wini. Ndakarohonge padhuze. Ndinofanira kuti mapiti yakandita Abhisha kutengesa mundani. Anambotara kuti tete kutengesa mundani. Kuzondozwa. Pakafa baba. Musha makausiya mumaoko wani.
tete pamusoro pangu ndiye uri kugara paumba handishangani basi. Akomana, munhu akawirwa nhasi mangwana munhu anovhumurwa avhumurwa munhu pogoyiwa chii hembe handisi akasirwa tete panogwirwa hembe hakuna tete kusirwa ndiye akazisaraiona vana tete utasamusha tete kusirwa musha panowanakomana imi zvakafanira kuti imi mamuda kuti murume wenyu mobva murume wenyu kekusirwa musha kwamakaa saka uyu tete aisirwa musha mwanakomana waripo sei Chimbo dzakapiwa. chimbo dzababa dzemusha dziri akazapiwa tete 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 chikupa chimbo dzemusha akazopiwa akazobva apa mukomana tete wakapiwa izwai tete chinopiwa kune murume ikapu yemvura yekugara nayo mukadzi hatsvake varume zvekushupa obva enda kopa tete chii mvura tete obva atoura ndabvuma ndahamba bakadzi asi musha uda uzoturikwa mbarire uda uzoitwa kuti toda kuitwa panapa tinoda wanani wana baba iwe kana zvokuda wana baba ndakuchipa uyu mvura ndiko unoenda ikapu yemvura inaka noti uta neusewe nepfumwa negano zvemusha hamusundipindura ndosaka tati munobva hamubvumiri doro hamuda vanhu vakadhakwa tinokuburitsa kunze zvitaura pana mataurirwa panapa chichitanga we are saying no to drug and substance abuse. Munomudara hamubvumiri chii munhu akadhakwa hamubvumiri mudare mumba muyadhi ino hamubvumiri kuona munhu akutengesa chii saka kwana tato kumbuti nyarara ndabvunza tete zvinhu zviri very simple chiwano chiri very simple chiwano chinoti baba kana afa aine vana vakomana tsvimbo dzemusha dzinopiwa kumukomana mukuru ari chii aripo kana mukuru akafawo dzinopiwa kuchii mudika nomuteera zvichingodii zvichidaro kana kamukomana kakadai yes noti mimi kuti munditauro tazi baba wakafa abhisha uripo tsvimbo dzoenda kopiwa una tete dzemusha abhisha uripo mai mukadzi wababa ndiye kwafanga akaita izvo noti tsvimbo tutaura nenyaya yetsvimbo dzemusha iye abhisha saka it means kuti abhisha ndiye chii ndiye baba wepamusha apa ndiye muridzi wechii wemusha Kana musikamufaniri pandizvo. It's not an issue yekuti anogarika naye here kana kuti agariki naye ndiri kuti neubenzi hwake ndiye baba ndiye samusha ivo vangatira ibenzi samusha asi ndiye chii samusha izvozvo manje handikwanisi kuzvichinja kuti ndikupeiwo kwebaba ndiye baba ari tinogadzirisa baba kuti aite baba chii chemwaya ndo zvatogadzirisa zvese zvandikuita dakutoya kuti aone kuti responsibility yainayo as far as the family is concerned yakapfuura kusvika pari iye abhisha ndo zvanda kuti aone right izvo zvimanitaura maconcerns enyu kuti pane vana vanorwara nemusoro wadai hawasina kudi kwekuenda but abhisha haasi kuzviona izvo tikuti abhisha anofanira kuzvidii kuzviona and ndokugadzisa kwatikuda is not about winning kuti ndawina here kana kuti ndadini chiripo chekuti tagadzirisa here dambudziko riripo because at the end of the day tikutaura kuti chinhu chakaitika ichi izvo mavidhatinai anoshandiswa necourt of law kusungisa abhisha
ndiyo evidence ilapa yekutatidza kuti Abisha akaita zvinhu zvisingabvumirwi nemitemo yenyika. Kutengesa chii? Ndiyo evidence yaamo mukoti yekuti Abisha akadii? Akatengesa state land. Ndo zvinomusungisa. Anzomuzarira isusu nyaya yedu manje haisiri pekuti chii zvakawanda, yapekuti tikaramba tikuendera mberi nenyaya yekuitonga mudare muno, we are legalizing chinhu chiri wrong. Tiri kupedza nguva kudiscussa chinhu chiri wrong. Anzvo muweza kuzwa zvinotaura ndati tiri kupedza nguva kuunganira chinhu chakaitwa zviri wrong kuti titry kuchiita kuti chinake, icho chisina kunaka. Anzvo saka nyaya ingora very clear. Land haiti sei. Saka nyaya irapa ndeyekuti chii? Anzani ndiani zviya kabvunza you need to recover your money kubva kunani? Kubva kuna Abisha. Abisha sunga Abisha land haidi haitengeswi. Anzwa wakatengesa land, ende land yawakatengesa takaitaisa kumhuri ine chekuita kuchi kumhuri. Saka iwo zvawakuita manje chidzosera kubvunza mari yake 250 plus 450 is 700. Yes. Pandakatengeswa naBisha ndakawaka ndakasima miti iripo, orange, minachis, rich, mabanana more than 800 plants. Ndikadhonza mvura ikawapo, pane imba iripo hombe ndokandasima miti iripo. Saka zvinhu zvandanga ndichikumbira kudari kuti ndinouya ndosubmita labor yangu nezvinhu zviripo zvandakaita. No, izwa shamani. Dare rine nderechiwani. Uruziva zvinhu zvapa. Dare rine nderechii? Nderechiwani. Dare rechiwani nderekugadzirisana nekutaurirana pachiwani. Izvi zvatiri chiita chete munogara mwakudare muno kuonesai kuti torai direction iyi kuti mugadzise chii zvinhu zvekudii zviri kunetsa. Hatisi kuti tibva tatinoti yafanana necriminal court yekuti chibva tibva matondonzo wakatengesa nechibva tobva iyi icriminal chii kuti asi tatokuhighlightira kuti zvamakaita izvi hazvibvumirwi nechii nemutemo. Anzwa tatoone right yekuti izvi ndakabata zvandakabata ndokwanisa kusungisa uyo Abisha izvukutsi akatengesa chii land zvisingabvumirwi. Ende in the process yekutengesa land iyo aenda kuinconvenience chii wamwe wana mabeneficiary chii eland iyo. Saka my suggestion yaikuti iwewe handiti wakuenda kugara pasi nemhuri yekwani tamakira ava wese vamurikona vakati ava ndo mabeneficiary acho. Tete uyo wekumozambiki, tete yawapi awo wana baba wese nana ava wese ava neavo ndo vanhu vakunogara navo pasi. Iwe chakukuteerera zvawakuda kuti vakubatsire nechichemo chako kuti ndochiitawo sei, iwe uchikutaura kuti chiita zvakatira pachitai. Mudii mogarisana. Yes, mambo wata wachinyepa but at the end of the day soro muti hadi apa kuda kuti handisi akamirwa naMyuki ndiani anoti Myuki, sorry Myuki, yes
wana tinaze wana mtamangira ndi mazwa akatetezwa ndatoa chiendai imi sabhuku muripo imi tete muripo handizwa chiendai mugare pasi nechii nemukomana newenyu nebenzi refu mugare pasi handiti muona kuti mukomana munokwanisa kuita sei munomubatsirawo sei mingwani wani yakadii yakasakana asi kana muona kuti hazvichadii hazvisi kuita kana kuti hazvisi kufamba just let me know kuti hazvadii zvaramba handizwa kana zvaramba isusu taakuchita zvinofanonga zvichiitwa unoenda kujeri uendepi kujeri kuti uya wakasoita kuchini wesi handisi kudai ndechekuti handisi kuda kuti uyu ashayire chaanobuda nacho akaisa effort ndosaka ndati ikoko ndosaka ndoti kwako kupusa mapapiro anga ari kupiwa ndeabhisha kuti hapana unokuita icho unokuita ndinoti hazvomuita abhisha uya tochidzokai muchinogara nani abhisha nemurume uyu mochimuonesa so that imimi semhuri zvinhu zvenyu zvidi zvimire zvakanaka iyewo uyu semunhu handiti upenyu hwake humire zvakanaka uye ndotozwa ukazwa munhu utaura nenyaya ye800 plants dzemabhanana ndozvandikutaura kuti kana maina manje maunogarisana pasi shamwari pawakadai apo pakadii zvati kurei kumhuri chidai apo chidai ichi chiseko kwakadai ndinozwa ndirakubatsira iwo ndosaka ndikutaura kuti kuda kuti iwe ndibatsire chii tinokubatsira iwewe and because they've got nothing to lose nechekuluza ndiyani ndiyo but tikuti tinokupa mukana kuti chiendai mugare pasi kubatisa kuti no isu semhuti tatofunga kuti apa kusvika kudai kuchigumana apa chidai so that iwe uchengetochi imba yako netakshop yako wachisarawo vari chisemhuri wanewo mhuri yavo yakachengeteka sei yakachengeteka because wari yavo ndeyekuti isusu semhuri after wapiwa zvawapiwa isusu semhuri tine vanhu vakawanda vari pamba tine matambudziko ari pamba tabva tasara tachi tisina chiro taapa mhene asi munhu akatipinza pamhene ndiabhisha asi abhisha ndikazwa kuti abhisha pakaya futi munhu ari kuya panapa achitaura kuti watengesa land mukati wapinda wakambopiwa unina chisamanga hauna kuteera iyo chinokuwa kuti upinde mumba dzevanhu uri musikuinda chii ndopanotangira upenzi wacho uri mukadzi wako uri mukadzi sadaro babamu handi mhoka dzikusungirwa bedzi mazwa iri bamu kadzisikai bamu itai munhu kwai handiti mai mubatsirei mazwa mubatsirei munhu panoda kufunga muitei batsirei munhu mubatsirei kufunga asaite kuengana nechi nemhuri ngagarisana nemhuri zvakadii zvakanaka tumwe tumisikazwa tumusoro twakaitwa twakati wandei anoda kubatsira chii saka mubatsirei mugara pasi nemhuri mumubatsira kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvinhu zvifambe zvakanaka handizvo ndati imimi nemurume wenyu handiti maugara pasi nechi
ana tete nechii nemhuri yese naiye mukomana wake uyu wochionesa kuti murume wenyu pamama akapa uyu handiti anokwanisa kusarawo nepakadini because ane investment yaanga aita ipapo handizvo saka tinenge taita very unfair handiti because iye akaita good faith asi ruziva kuti paanoita iye good faith munhu wacho wautamba naye mabanana aya ndini ndaitumira mari tichigara kunyamasi achicherwa makomo nechipatara saka ndichazivi kuti ava vakazosema api mabanana izwai iyoyo machi ndosaka tati tichienda mogare pai magare pasi imimi ndimuchachibudisa mumhuri mabanana yarunye pamunokoita renge yake haasi handiti unodzoka imi iyanya ichi chindipai panopera mwedzi munge maundiparisa kuti masvika pano ndova ndizwa kuti uyu chii chaitika nenyaya iyi masvika pano because chaitika pane chekuti mumhangari ndiye mutopoli ndakaona nyaya chivaii kuti mumhangari ndiye mupari wacho imhosva wobva amhanya koripota zvinesu hatiti izvo munobaba nenyaya saka yake ndiyekuti gadzirisa izvo zvipera chienda mogare pasi mandeni modipa kuti pamagara pasi mawirana kuti chiendaenda sei asi uyu mari yekutengesa lendi inonaka sinosungisa mutaurire mumwe nemi kana muri kuiryawo zeye kuti umuri uyu ambozi pane mwana wangu uyu munazopedzisa kuti aiwa panatare ane mabhuku ainawo ndiazani tomo ane mabhuku tomo kubva nhasi tomo ukatomira futi pamberi pevanhu uchitaura kuti wakamirira chii wakamirira sabhuku israel munyuka yatomhosva inonzi impersonification kuzviita zvausiri mangwana chingani isandi by monday ndichafonera sabhuku tauzwa kuti mabhuku ako hauna right yekuchengeta mabhuku kuzvausi sabhuku yes basa rako rapera right handi Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.